Sekuru, zvakazofamba sei panyaya yenyu ye? Kubvira paipa patikapedzisira paipa yapo. Mambo akataura kuti izvo ndipuyo mombe dzetangani mbiri. Pamhosva yakadii yakaitika. Saka dzakauya here mombe mbiri? Kwakauya mombe imwe chete ndiyo yakadii yakatorwa nemamesenja imwe asiti yatorwa. Asi yezvinezvi manje uyu munhu uyu nyakutorerwa mombe uyu akuti hamuchagona kuti mutore imwe mombe. Vakatora mombe ndio vakatora vasina kupa mombe dzeni kati ndakaona mombe imwe chete. Zvikanzi kunyepa mombe yako wakapuwa mombe dzako mbiri kati handakupa mombe mbiri ndakapuwa mombe imwe chete ndiyo yandina izvozvi kwasara imwe chete. Saka imwe chete ndiyo yandiri kuda kuti idiuye. Kozoita mari yangu $40 yedare yandikapa mupurisa, koita $70 yeexecution. Izvo ndo zvandiri kuda kubva kuno uyu musungo wakatora mukadzi wangu. Kozoti manje pamberi apo manje apo ndakuda maexpense andikafamba ndichinokuita papi up and down kukoti kuconsortion zvose zvandagona kuzwana. Asi manje ndauziva kuti ndiri kumhangarira upi, ndichamhangarira ngiri chikomba chomukadzi wangu ndichandiri kumhangarira futi chibhadhira maexpense ndo chakakonzera ndiite maexpense iwaya. Kozoita pandikasungwa nemapurisa nditorwa kubva kumba uku musi wandikatorwa nemapurisa chisoko ndakasvika ndikasvika muchitokisi ndakarohwa nomupurisa. Mupurisa akanditora vari kutsika mhosva yekuti vaite havasvoda kuti vaiburitse vari kungotendera vauya uno vari kungotendera asi havaziva kuti muchitokisi mandikasvikapo ndakanga ndine vamwe vasungwa vakanga varimo vakaona ndichinokurohwa. Ndichibuda ndo nditaura sajeni hanzi mupurisa wakwadi andirova muchitokisi tichaona mhosva yacho tichazoona zvichazoitwa sei. Nazvino hana chakaita zvingachingotsika kusvika ndazvitaura chii memba ndichajoka akabva ati mhosva ngaende nodine inofewa. Ndobva yapuwa ngiri sajeni hanzi ngiri mukadzi wopachombira sajeni ndobva anyora statement obva kwandiri ndobva yatenderera isina chayati yaitwa. Ndakaripota musi wa 18 October asi yakazoitwa CR yemuna November CR4 of 11 yaNovember. Alright, imimi chikumbiro chamunacho ndechipi pamaererano nenyaya yamuri kutaura yemapurisa? Tinoziva kuti mapurisa vanhu vanochengetedza runyararo nemutemo havasvoda kupedza mhosva yangu. Sei muri kudaro? Makamboendere nekuti tinoziva kuti kune desk rakamirira izvozvo. Ipapo manje ndaona kuti vokuchombira havana chavari kuita. Ndakabva ndaisa kupi kudesk rekuningirira PGHQ ikabva yandiri feya kupi kudesk rekuningirira kunational ningirira central province kubhindura pandikasvika ndikabva ndapuwa ningirira inspector Mundembe. Alright. Saka zviri kufamba inspector Mundembe akabva ati nauenda kudita kutanga kuti tiongorore futi pakutanga futi. Alright, saka chakunzai nhasi kudarira mambo chii? Chandudza unodarira mambo kunhasi ndekuti ndoda kuti mombe yangu yakadii yakasara kunoku. Mambo aona kuti ndoita sekuti mombe yangu yakasara ndidi ndipuwe $40 ne $70 yeexecution. Ndozaita kuti ndidi ndiuye kuno kunhasi uno. Hatinovimba zvichafamba zvakanaka. Nekuti mambo akati huyai tisangane kuno kunengiri nemakurukota ake zonzi yati tisangana kuno kunhasi uno sezvo aripo totaura nawo chini tobva tati ipere nhau yacho ndokuya kwandaita pana panhasi uno. Tinotenda zvikuru. Dai ndaona uri rubatsiro ipapapo mambo akatonga nhau ikadii ikapera asi zvavakuzofamba manje hazvisiri kubuda kuti zvidii zvichiita zvichipera. Nhau iyi ane 10 months isati yadi chete isati yapera. Zvino ndiri munhuka ndiramba chifungo kuti zvinozopera kundigona ndichiita nekubasa manje zvakundidyira miri simba nekuti ndingochifunga dzakuramba zvichapera rini. Uyezve mukadzi uyu ari kuramba achiuya kugadheni kwangu nechikomba chachini ichocho futi achiuya kugadheni kuzorima kugadheni kwangu izvozvo kunoita nezvinhu zvakadii zvakatodyara asi ndakamubvisa guru rakapera muna August ndikati chibva kunoko. Saka izvozvo nhau iyo yakunasa bhuku yedu ada kuti vazomutonga kuti chibva tiri kuona kwamara nyika futi.